Kuva amai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore, asi kabasa irori tinozoona kuti rinenge rapetwa kana amai vava kuchengeta mwana ane hurema. Mufaro wedu kuva nemi muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno paTwice a Mother tina amai vekuphase 3, ntombi yeLanga Jani vane makore 59, vava mbuya. Mwana wavari kuchengeta muzukuru. Ivo vari kunzi mbuya vaJayden. Ko sei varivo vari kuchengeta Jayden? Mai vaJayden varipi? Mai vaJayden vakasiya Jayden ane 8 months. Kuti ndisirwe Jayden inini, mai vaJayden ndindaigara navo kukura kwavo kwese. Ave ni 15 years mai vake vakati ndikumbirawo mwana ndimbogarawo naye. Asi havana kugona kunogara nemwana kwemwedzi, mwana akabva atiza kudaro mwana akabva aenda mustreet. Ndo pandakanzwa unzi mwana ane nhumbu. Pandanzwa kudaro kuti mwana ane nhumbu, ndobva ndazonzwa futi hanzi mwana ave nemwana. Ndo pandakazopa munhu aiuya neinformation kuti ndiri kumbira kuti unomba phone number dzangu. Ndobva amupa phone number, ndobva andifonera mai Jayden. Ndobva ndamubvunza kuti mai Jayden, chandakakutadzira chii? Ndiri kunzwa kuti une mwana, ko uye hako nemwana ndimuone. Mai Jayden akauya nemwana, tikaona mwana. Asi situation yandakaona pamwana ndikavaudza kuti mwana uyu kauyu haasi right. Mai Jayden akarara. Mangwana kuseni mai Jayden akamuka achidzokera kupi kwaaigara, akaenda nemwana. Saka paakaenda nemwana panofanira kunge ane information yakanopanana neshamwari dzake dzaita nadzo madhiri, kuti wewe kana wagamuchigwa wawana mukana wekuti uchinosiya mwana. Mai Jayden akabva adzoka mangwana acho mai Jayden obva arara kudaro akamuka kuseni mai Jayden achibuda. Saka ainda akafunga kuti munhu abuda kuenda kumatakishop kunotengera mwana wake chikafu. Ndokubuda kwakaita mai Jayden achibva siya mwana ari pamubhedha. Motoona zuva radoka. Mangwana ndarara, ndamuka mangwana acho ndaswera. Pazuva rechi4 ndo pandakaenda kupolisi. Polisi kangonditi chengetai mwana si wamaoko mani menyu. Ndabva kupolisi ndo pandakaenda kuna mbuya vaJayden anove munin'ina wangu. Akati handikwanisi kuchengeta chirema mukati memba yani mumba mangu. Mai Jayden mwana wemunin'ina wenyu? Ehe, mwana wemunin'ina wangu. Ko imimi muchichengeta mai Jayden vana venyu vanga varipi? Ina handina mwana, ndakaita mwana wangu akashaya. Saka ndina mwana. Mai Jayden ndo akanga ari mwana wangu. Machiona imimi mwana asiwa, mati vakamuti mwana uyu haasi right. Chii chamamaona pamwana kuti muzosvika pakuti mwana akanga asina kana movement? Mwana aingoti mukagadzika samagadzikira makaita bhegiri, mukasarimovha harina zverinoita. Pa8 months anga asinga kana kukunguruka kana kuita anga asina kana zvigumwe zvake zvasina kana action. Kana kudya maitobata zvokutoti kumanikidza kuti amedzi. Akanga asina kana kuti unoti ndine mwana here kana kuti ndine chii. Masirwa emimi mwana ari kuratidza kuti ane hurema huri paari. Sambuya mati mimi mbuya vake chaivo vakabva vati inini handikwanisi kuchengeta chirema mumba mangu. Ko imimi nababa mumba zvakafamba sei? Mambuya vemwana vatomuramba, mai vamai vake chaivo vamuramba, imimi ndimi munaye. Baba vakabva vati kuti. Ndo pandakatora mwana ndikadzoka naye ndikauya ndikaudza murume wangu kuti shamwari ndo nyaya iripo, mwana uyu adii, vanhu varamba mwana. Saka inini handisi kuziva zvokuti ndoita sei nechii nemwana. Haana kundipa mhinduro, akaramba akadii, akanyarara. Inini semunhu ane mwana handina kuda kugona kuti ndingajaje munhu kuti ari kufungei. Tagara kudaro. Murume wangu unobva andiudza kuti iwewe wabvuma kutora mwana ane vabereki vapenyu, ana mbuya vapenyu, kuchengeta chirema munomba mangu. Inini mhinduro yandakagona kupa murume wangu ndekungoti mwana ndiye ari apa, tauro ndirori. Munhu anogona kuputira ngaaputira, anoisa kwaanogona kuisa chii mwana. Hapana akagona kuita zvipi izvozvo. Mwana ndakaramba ndinaye. Ndobva ndatora mwana ndobva ndaenda naye kuchipatara. Kuchipatara ndobva vasvika vakanditi tenga inoti bhuku. Sezvo mwana akaita zvokubiwa kuchipatara, munhu asina kubuda nenzira inofanira kuti mwana abuda aitwe zvaanofanira kuitiwa.
ndobva ndaenda naye kuclinic. Kuclinic nobva asvika ukabaya injection remwana rokutanga ningikiri. Nobva anditi mwana akufanira kuya kuskero every month. Nobva kwadanwa sister nechajo parujeko apa. Nobva anditi gogo igatise mwana pamubhedha. Nobva isa mwana pamubhedha. Nobva vatasamura mwana. Nobva andiudza akati mwana wenyu ane condition yeCP. Asi motoshinga kumuitisa maexercise ndichakudzidzisai pano kusvikira tazokurifai kugomo. Zvechokwadi ndakaramba ndichiita izvozvo ndichienda nemwana wangu kusikero. Ndopakazosvika murume ndandagara naye for 32 years. Ndotove nemuchato chapter 11. Nobva amuka kuseni murume musi wakangofunga zvakafunga, nobva abuda achiti ari kuenda kubasa. Haana kudzoka kubva musi uyo. Nobva ndamufonera inini akanditi Sara nechirema chako. Ize shoku ndakashokekana ndikarwadziwa pamwe pangu. 32 years pane muchato. Asi nokuda kwekuti mapiwa muzukuru. Nokuda kwekuti ndagamuchira mwana akaremara. Asi marriage yangu yakabva yaparara nokuda kwaizvozvo. Mane makore mangani gogo murume aenda? Makore 25 years. Asipo. Nekuda kwekuti akatadza kugamuchira situation yaJayden. Vakanga vasingafungi kuti Jayden achafamba. Vaingoti Jayden acharamba akadaro kuti achaita mwana waye achaiswa pawheelchair. Asi iko zvinezvi Jayden akufamba. Ndezvipi zvamunoti mimi gogo? Jayden hongu akufamba asi ane zvimwe izvi zvaasingakwanisi kuita zvinoitwa nevamwe vana, kungava kudya zvimwe kana zvimwe zvinongoitwa nevamwe. Ndezvipi zvekuti munoti Jayden haakwanisi kuzviita? Jayden chaasingakwanisi kuita, akadya sadza anoisa mumuromo wobhuloka noroko rwake. Porridge haakwanisi kudya nokuti porridge inhete inodzoka. Porridge ndinototi kana atoti ndinoda porridge ndinoto make sure kuti ndikabika porridge yandotomwisa pamakumbo ndotorarisa semucheche ndofida. Kutoilet isoke anoenda kutoilet ega, ndakamudzidzisa ndakatraina kuti kutoilet anoenda. Mumagumbezi haana tsvina yaanoitira mumagumbezi. Makamutraina? Ndakamutraina. Kana kugeza anogona kuzvigezera, asi munozogezesa usemwana kuti agodiwo kumukwesha kuti anyatsokuchena. Saka anototaura kuti gogo ndikudo chakati nechakati ichi. Anotaura nemasaini. Kunzwa, saka munokomuniketa naye? Anonzwa. Kunzwa anonzwa asi hatauri. Noruoko rwake rwokuright urwu ndoruoko rwakakuvadzwa stereki. Asi zvino ruoko rwuya akuedza kuda kunonga chinhu nawo negumbo rinenge rave nani. Kuma exercises maenda naye kupi? Ndiri kuenda naye kugomo. Asati atoguma kuenda ndiri kuenda naye kugomo. Tinonzwa vamwe isusu vanoti vanosangana nevamwe kwavanosangana vanenge vaine vana vane urema. Imimi mune here kwekuti munoti munosanganawo nevamwe muchienda naJayden? Tinongosangana ikoko kuma exercise ndokwetinosangana. Kuchikoro Jayden anoenda kuchikoro kwaanoenda hasi kuti ari kuenda kunodzidza, kuenda kunotandara nevamwe nokuti kuchikoro kwacho hakuna sign language ende hakuna vanogona kuitisa izvozvo kuti Jayden agone kuverenga, agone kuita sei. Kuenda kuchikoro kwokuti kutandarawo vachitiwo vachingomutiita zvakati, asi zvinoenderana nezvaari hakuna. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Zuva rambuya nemuzukuru ava rakamira sei? Panombomuka nguva iko mbuya vaJayden? Zuva rangu izuva rakaoma nemuzukuru wangu. Tinorarama nguva yakaoma. Chendinoti ndinorarama nguva yakaoma ndechekuti
Jaden kuti asvike paari papa kuti awane kuti adye zvakangondiomera. Ndinorarama nemajuti. Kana ndichiti majuti ndinokorobha mudzimba dzevanhu. Ndakorobha dzimba dzendinokorobha idzimba 2 ndinowana $20 per month. Ndiyo mari inondiraramisa naJaden. Gona kusiya Jaden akarara munomu ndomuka na 3 unoita juti rokutanga. Ndodzoka ndogeza mwana ndoperekedza mwana kuchikoro. Ndodzoka kubva kuya ndoenda kupi kujuti rechi2. Ndapedza juti rechi2 riya ndinogona kutombozotenderera kuti ndiwane kuti pane munhu anganditi uya muwache here kana kuti. Kana ndashayawo ndodzoka kumba, kana ndawana upo kuwacha ndowachawo ndodzoka kumba. Ndobva ndonotora Jaden na4. Sei muchimuka na3 kwamunoenda kure here? Ijuti rerudzi rinotanga kuitwa usiku. Hamukwanisi here kuzoita dzimwe nguva kwachena? Munofamba sei? Vanhu vanenge vachifamba here because 3 usiku kawo? Chinopa kuti ndibude muno na3 time yekuti ndigone kubata time yemwana. Ende kwendinoitira juti kwacho kanhambo. Saka ndinogona kuti ndikabva panapa kana kuti 3:30 4 ndichisvika kupi ikoko ndoitawo ndofanira kunge 6:30 kana kuti 6 o'clock ndapedza ndakufamba kuya kunoku. Ndafamba kuya kunoku ndinofanira kusvika 6 kana kuti 6:15 ndifanira ndichisvika panapa ndakutoisa porridge yemwana pamoto. Kana ndisina porridge yenhingi yokubhoirisa mvura iyi ndakutotanga kubikira mwana porridge, ndakurarisa mwana panhingi pamakumbo ndakumupa porridge. By 7:15 ndakutosumuka nemwana kuenda nemwana kupi kuchikoro. Saka ndinochita kuti ndibate time dzipi dzechikoro idzodzo. Muri kuti imimi munorarama $20 mwedzi wese. Pamuri kugara apa bhadharwe rent here? Uye veukama hwenyu imimi kwamakaberekwa hapana anombokubatsira iwe here? Veukama hapana anondibetsera. Chero ndikataura problem yemwana zvakafanana nokuti pari zvino ndisingambotauri zvekure akatonyorerwa kuchipatara kugomo kunzi ngatengerwe chinhingi choruoko. Asi ndakaya ndikataura pano, ndikataura nyaya yeJaden vanhu vanondondiudza kuti mari yese iyo chakanzi chinoda mari yechemuruoko. Ndakafamba musi weMonday paangasina kuenda kuchikoro naye ndichitsvaka chinhu ichocho kuti ndione kuti chiri kuita mari. Ndakachishayiwa ndakaenda kuSt Jarlath vakati hatina, asi ndo kwandakanga ndarifewa nevanhu vokugomo vakati hatina. Ndobva ndadirectwa kumain post office. Ukanzi endai pamain post office pane shopu iripo, asi ndakanotsvaga shopu iyo ndikaishayiwa. Ndikazowana mumwe mukomana akanditi shopu yakanga iripo asi yakabva pano. Saka handina pendinogona kuti ndizive kuti ndinochiwana papi chinokwanisa kumubatsira ruoko. Hanzi nokuti rinoti kamuita maexercise tamuitisa then ari kuramba futi achidii. Anofanira kuti akati tichipedza kuitisa maexercise ichi nichocho chotopfeka roko kugoramba kwakadii wakatambara. Asi agare roko kwakadii. Mataura imimi kuti veukama venyu hapana kana anombokubatsira kunyange nechekudya? Hapana. Ko pa$20 iri kukwana here rent manje? Haikwani, rent handibhadhari. Chendinobhadhara imvura, kwendinotenga mvura yekumwa. Munotenga mvura? Ko pano hapana mvura? Aiwa, pano hapana mvura. Mungatitaurire here imimi kuti ndezvipi zvokuti munoti imimi nekuda kwekuti Jaden ane hurema upenyu hwangu huri kuoma apa nepapa? Chendinoti inini upenyu hwangu huri kuoma apa nepapa nokuda kwesituation ina Jaden. Nokuti dai akanga asina kudai murume wangu dai asina kudii, dai asina kuenda. Zvichireva kuti gogo makasacrifice marriage yenyu kuti muchengete Jaden. Zviri nani nokuti kuti ndirase mweya waMwari zvinhu zvakandirwadza. Saka ndakatoona kusevha mweya waMwari zvinhu zvakatonaka than marriage parare zvayo. Havambofona kana kunzwa havafoni havadii havatsiki kana papi. Gogo, ndezvipi zvokuti mukatarisa Jaden munoti mimi ndakamutarisa? Shungu dzamunonzwa makatarisa musukuru wenyu? Shungu dzendinonzwa pamusoro paJaden ndedzeupenyu hwangu inini. Kuti ndikashayika Jaden anosara nani.
eno ndiri munhu anofamba usiku achinotsvakira Jaden chikafu. Ndinogona kusangana nezvendosangana nazvo ndobva ndangofa. Saka ndikafa haana munhu anogona kumutarisa, nokuti kana ndinoti ndikazvitarisa kudai anotadza kutariswa ndiri mupenyu kuzoti kana ndafa anenge kurarama kworudzii wotoenda hake musiritika, nokuti anenge asisina muchengeti. Inini muchengeti wake ndinenge ndafa. Ko munharaunda gogo Mamuri mune here vekuti munoti vanobatsira mwana wangu zvichida kuchechi, kana kuti munharaunda mamungori? Munharaunda ndikaisa situation ndikavaudza kuti vedo ini mumba umwe handina upfu, panogona kungoita vanogona kunokora upfu achindipa ndichidya. Kugoita vane hembewo vaya vanenge vachiti hembe dzavediki kumwana wangu, unoona mumwe asvikawo nechibhegi ipaiwo Jaden apfeke. Ane shamwari here Jaden ane shamwari dzakawanda, vanouya kuzotamba naye dzakawandisa. Zvino vanonzwanana sei mati Jaden hatauri? Vamwe vakutoziva manhikiri masign language yaJaden, sign language iri easy. Zvakafanana nokudya. Kudya chaiko chakanotaura kuti ndiri kuda kudai, umu mangu hamusina chikafu. Iwewe enda unobika ndidye, ende anotokuudza kuti ndiri kuda sadza here kana ndiri kuda porridge. Makutoziva kuti akadai ndinoda porridge, akadai ndinoda sadza. Kuti nyatsokamona igogo. Anokuti igogo here kuti mama? Anoita zvese. Muri gogo muri mama. Mukamubvunza kuti Jaden mai vako ari pano kutaura kuti mai vangu ava, kombuya vangu ava. Chero ndikarwara Jaden anouya ari close nani. Neni ndikadzoka kwendadzoka, chero makumbo angu sezvo ndine problem yemakumbo, ndikamuudza kuti chero ndikafanika usiku ndanchigomera, anga achingoti ari kunzwisisa kuti gogo ari kunyatsokunzwisisa kuti gogo vangu apa vane peni yavari kudii, yavari kunzwa. Ndikamuudza kuti gumbo kana akagaraka, gumbo iroro anotosvika kumasaja kutoritswanya kuti gumbo iroro ridii, vasimuke gogo vangu vanditire zvendinoda. Kana achida bhora anokudza kuti iwewe enda nonditengera iri ndikave. Saka tinongonyaradzana nokumudza kuti Jaden ndichakutengera muzukuru, ndikaita mari ndinotenga. Saka mutori necommunication yamunonzwanana muri vaviri? Akazvidzidzisa iye ega, imi mukatoidzidzirawo kuti kana adai ari kureva zvakati. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Titure zvakare mafemo, tisangane muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs, and we remain geared to serve you. Because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Ndezvipi zvekuti zvinokwanisa kubatsira mbuya Jaden pamatambudziko avari kusangana nawo kuti mutoro wavo unge unoreruka? Zvindinoti izvi dai zvikaitika zvinokwanisa kutorisa mutoro wendinawo. Chokutanga, ndinoda mwana kuti dai ndawana mwana aenda kuchikoro, awanawo dzidzo inoenderana nezvaari. Kuti dai ndawanawo zvokuita nemaoko angu kuti ndigone kuriritira mwana, nokuti pari zvino
ndiri munhu anorwarawo pano pendiri. Chiremba akatondiudza kuti hamutofaniri kutakura zvinorema. Saka zvese zvandakuita izvi ndakungoita kuya zvokungozvisunda semunhu ane mwana mumba, kuti ndikaregera mwana wangu anoita sei. Saka zvinhu izvozvo ndikagona kuwana vanogona kundibatsira ruzhinji rweZimbabwe, zvinhu zvinondirerutsirawo muupenyu. Nezvechekudya chemwana nechekupfeka. Mataura imimi muchiti akakwanisa kuenda kuchikoro, asi matiti ari kuenda kuchikoro. Musiyano uri papi nezvechikoro chamuri kutaura nezvacho? Chikoro chandiri kutaura nezvacho kuti ari kuenda, kwaari kuenda vakati mwana kuti aswere pamba zvinhu zvakaoma, anogona kuita musikanzwa. Saka akaswera achiona zvinoita vamwe vana vechikoro, zvinhu zvinomurerukira muupenyu hwake. Chikoro chandiri kutaura ndechekuti ndiri kuda chikoro chevana vari disability. Musiyano unenge waapapi kuchikoro chamuri kutaura nezvacho nekwaari kuenda iko zvinezvi? Musiyano unenge wave pakuti zvaanonodzidziswa anogona kudzidziswa sign language yaanozogona kurarama nayo muupenyu hwake, nezvaanofanira kuita kana atadza chikoro vanogona kuzomudzidzisa basa remaoko, zvekuti kunyangwe akazenge akura anokwanisa kuzozviriritira. Anokwanisa kuzozviriritira. Chero ndichizomusiya hangu Mwari vachinge vanditora, ndinenge ndakuziva kuti muzukuru wangu ari panzvimbo yakadai. Chikoro ikoko vanenge vachiziva situation yemwana, chero ndafa hangu. Imimi muchatorarama makore akati muchatoona vazukuru vachabva kuna Jayden. Ngatimboona imimi nemuzukuru wenyu Jayden, munoswera muchiitei? Anofarire chii? Ane mimhanzi here anofarira? Munoenda here kuchechi naye? Munoimba naye here? Jayden toenda kuchechi. Jayden akasvika kuchechi chaanonyanya kumanyira, anomanyira kunoridza piano. Ende pakaita nziyo ine gitari, kazhinji kake anenge achidii nefootball, anofarira kukika bhora, anorida zvokuda zviya zvebhora. Zvotidzi munga mutombotamba naye muchikikirana? Handitotambi naye, anotamba neshamwari dzake. Kuti mukamona achitamba kwa mutombofunga kuti ndiye Jayden uyu. Hoti mukaudza kunzi mwana ari disability ka hamutobvumi. Anenge achitotamba achitokika. Anenge achitotamba vachitoshedzera. Akada kuenda kana pagedhe chaipo anenge achitodii kubata zvokutoita zvakipa zviya zvokuratidza kuti ndikipa. Ndine nguva zokuti ndinotokurudzira kuti kamubaba vachitamba bhora. Saka zvezvingondinakidzawo. Munonzwa sei gogo muchiona mwana wenyu, muzukuru wenyu akaunganirwa nevamwe vana vachitamba vese? Ndinonzwa kusununguka. Ndingangoti patakatanga kuya kuzogara kunoku, aiti akapinda mumba memunhu akadonhedzera masiriri, vaimudzinga kuti buda munoona uri kuisa tsvina mumba medu. Asi vakazoenda nokujaira. Agamuchirika community yenyu. Agamuchirika. Ko pamimhanzi apa anombotambawo here redhiyo? Anotamba. Akainzwa ichirira? Anotamba nezvake dzaanotamba. Fanika kukaita idzodzi dzevana vechidiki idzi, anototambawo idzo chidiki idzodzo idzi. Mungati here imimi gogo ma-exercises akabatsira Jayden? Ma-exercise chokutanga ndoda kutaurira mhuri yeZimbabwe kuti kana wapiwa mwana akaremara, usashaye tariro pamusoro pemwana iyeye. Tevedzera zvounenge waudzwa kuti uite pamusoro pemwana iyeye. Pane shanduko younozoona pamusoro pemwana iyeye. Ende kunyanya kuvakadzi vechidiki, ndiri kukumbirisa kuti vana vakaremara regai kuviga mudzimba, buditsai vana venyu pachena. Nokuti ukaviga mwana unenge uchingochema uchingoti ndine chirema changu chiri mumba, nhamo yangu ndiri mumba. Asi ukabudisa pachena unowana vanokunyaradza, unowana vanokupa mazano pamusoro pemwana. Kana isusu vana mbuya chaivo ngatigamuchirei zvetetapiwa naMwari. Ende kunyanya isusu vari mudzimba rumamereji, ngatiregei kukoshesa mamereji edu kunyanya kutadza kukoshesa mwana akaremara. Nokuti ndine vamwe vana vendiri kuona vakadzi vechidiki chaivo vari kusiya vana vavo. Saka ndinovakurudzira kuti ngavarege kusiya vana vavo, nokuti chinoitika uchaenda unozvara asina kuremara. Asina kuremara uya anogona kutadza kukuchengeta, asi akaremara akazokuchengeta mangwana.
Saka ndozvendiri kukurudziro ndiri kupa kumhuri yeZimbabwe kuti ngatichengetei vana vedu. Vana vedu ngativapei rudo rwakafanana nevasina kuremara. Chero kutengera mbatya ngatitengerei zvakafanana, akaremara neasina kuremara ngavapfeke zvakafanana. Mai vaJayden vakazombodzoka here pamakore ese 8 aya amararama naJayden? Hakuna. Toda kukutendai nekuva nesu pachirongwa Twice a Mother. Sekutaura kwambuya Jayden, chenga ose mananga hakuna risina mudzi. Kunyangwe mwana akaremara, mwana. Kune vane vana vakaremara, tisavavige, tivaise pachena. Nekuti vana vese zvipo zvinobva kuna Mwari. Toda kukutendai rubatsiro rwamunopa vanhu vatinounza pachirongwa chino ichi. Tichiramba tichingouya kuti musanete, asi tirambe tichibatana navo nekuti vana amai ava vanoda rubatsiro runobva kwatiri. Uye musakanganwe kuti diaper bank redu, tichiri kuita diaper bank redu, kuramba tichiuya kwamuri nekuti vamwe vevana vatinounza pachirongwa vanopfeka madiapers asi anoshayikwa nana amai avo, pedzisira vakupfekedza t-shirts avanozoshaya zvakare sipo yekuwachisa. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tisakanganwe kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana amai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. Kudzamara tasangana zvakare svondo rinouya.